pane chitiko aiwa chashamisa vanhu, chavhundutsa vanhu, aiwa chasimudza masuspicions. Nhau yemuguta rekwekwe, aiwa nhau remuguta rine mugodhi, aiwa kuri kucherwa maminerals, konzi aiwa ikoko ZiG harisi kutenderera. Zvashamisa vanhu vakatanga kuti aiwa asi chii chiri kuitika. Sarapinda mumashoko aiwa anyogwa sekunyogwa kwakaitwa panapa paJolas ndokuti bva wasubscribe ulike utina on the bell icon. Sati chipinda vanonyora vachiti mari yeZimbabwe Gold ZiG ichangotanga kushandiswa inonzi haisati yatanga kutenderera muguta rine mugodhi rekwekwe. Aiwa muri Zimbabwe ndoma zvakarikubuda panapa zvinzi aiwa muguta rekwekwe aiwa new currency the ZiG rikunzi aiwa hasati yatanga kutenderera imomo. Zvavundisa vanhu vakati aiwa kosei mukwekwe chete noda kuti mune mugodhi here, which means aiwa pamwe vanenge vari kuda kuti vakwanise kuwana aiwa ma-US dollars avo kana vakwanise kushandisa ma-US dollars avo muguta rinenge rine ma-minerals kuti aiwa varege kuluza ma-minerals iwawo. Mafungiro evanhu mafungiro akasiyana-siyana asi ndozvingova panapa zvinzi aiwa muguta rekwekweka izvezvi ZiG aiwa kutoriona chaiko chaikoka anenge watotambura asati atanga kutobotendera sematendero ari kuita mune mamwe mabig cities asina ma-minerals. Aiwa muri Zimbabwe chinhu chashamisa vanhu. Saka chimbotudzai mafungiro enyu unoti kudii pamusoro pechitiko ichi, nokuti ZiG iri awa riri kutonzi ngaritoshanda kwese kwese nokuti riri kusimudzira upfumi hwenyika, riri kukuridzira, riri kudhivhelopa nyika yedu, nyika yeZimbabwe. Saka chimbotudzai mafungiro enyu, pindai mucomment section medu, musangano subscribe, kulike, chinoturn on the bell icon.